Towers. Wadi. Usavurika. Ndiribo. Iwe. Abo varisi amana tiongotenda vacharamba. Tawandi. Unotenda vacharamba vakambokupa kana dhora iyo. Indawo chinyepera vanhuwo. Aiwa ndiri palive unoda kutenda vacharamba vakambokupei. Vakakupei. Hapana, ndakakuzona kana ana mari vari kudara vakaramba. Ndakakuzona andiri kumarora zvandouiri ndingabhilive chiri. Doro yokushaya. Tawazi ndiri palive maroro echiko ndisina urorwa. Why so? Pana panota hotri ndandarwa ndane pamakana. Bridget. Ndiri palive pa TikTok. Ashtamosha. Do you remember Bridget? Chiripa uchiedza mama ndingiri nako. Ukatonditi mangwana ndiri kurorwa ndikadara kakushaya. Akaramba senda. Bye Towers. Bye Towers. Nyanza jani ngatombodzikwanisa. Towers ukamusekerera acharamba unopera keria. Towers adauta unopedza keria guys. Aritonyepa zvemaroro guys. Dauto mutuka Towers. Ndakakuzwa kuti ana mari. Ndakakuzwa kuti mudhara haana kana tsewe. Guys. Da mutuka Towers. Da mutuka Towers. Tuwe Towers. Kwa Towers uramba uchitaura zvinhu zvekushaya sei ndakudza ndiri palive. Waruti haana mari ndiyani? Oh, you look beautiful girl. See, Mama Rasta pasina kurukwa. Manzwa Mama Rasta. Wondomiswa nemunhu anorarira mumashure kwehuku. Yeah. Senge kuno kwepwete kunototengeswa zvishure zviya zvehuku zviya zvinodamburwa kumusoro. Asi ndoshaya zoti vanhu vanomboti ndakashata vanombonyatsaone, am I really bad or it's just godo? Yeah, heartbreak. Chimwe hangu chandoona Mama Rasta ka ini nati munoziva kuti Melo ndi best friend wangu. Ndakatozonoti ana Melo havati tuki, tinongotukwa nevanhu vanotambura. Saka it's okay kutukwa nevanhu vanotambura. You know what? And I noticed that in the Mabrijo. And ukatarisa munhu anokutuka iwe inotarisa profile picture yake. Ndakatozozviona kutoti hatina zvatiri kuita. Kashoma kutukwa nemunhu ari kudiaspora. Ari kumuka pabasa izvezvi. Never. Because azviite. Munhu ari kuchando akutuki. Ndivava vanomukira zvimunya netsunga. Data ipapa maybe anenge atorowo zvake helper akatoconnectwa mabuse akajara hatomaziyi. Ko smart for you. Because Mama Rasta ka inini nemind dzangu chaidzoka. Ameno maybe ndaane mind dziri rich hangu ndisa ndaa rich. Mune madhuriro anoita wifi yaya mabills. Wotanga utuka munhu kushata. Never Mama Rasta. But Mwashata 17 Pro Max ndituke munhu kuti kushata. Pazvinhu zvese iMabrijo zvandinozongofarira ndezvekuti hakuna munhu ari kudiaspora ari kuUK, America, Tanzania anotuka Mama Rasta kana kuti anotuka iwo Mabrijo kana kuti anotuka somebody. Ukada kutukwa unotukwa nevanhu vekuSouth Africa kumbekweni kumagrapes. Yo vumbe kweni leo. Janun. Cape Town. Ndivava hakuna munhu ane nzara ari kuSouth Africa anogara sezvakaita kunana Somerset West, Dromedalis, Gordons Bay Strand, Somerset kana kuti Stellenbosch anowana simba rekuya achituka Mama Rasta. Kana Durban View. Yes, kana Durban View. Kuti zvoni Mama Rasta irombe. Ndivava vembekweni. Ivava vekubelville, vekukailisha, kumufuleni, vekufishhook. Nedeo kuti Suburban.
Ndivava hakuna kana mumwe munhu kana vari kuno vekuzimbabwe ndivava vanoshandira vanotambisira vanojuisa data resmart for you. Ungatukwa nemunhu anogara muCenturion. Ungatukwa nemunhu never. So shanguve. Mamelody. At Ridgeview. Ndo mahaters ivayo. Imagine. Saka kunoku kuZimbabwe ufa ukatukwa nemwana wakana kuti watungwarara ane imba ane double story house anogara kuBorodale anogara kudzimba dzakanaka ndivava vebudiriro haifiridzi dombo shava ndichidzoka kunoku ikoku kuchiya kunoku Epworth ndivava vane nhamo cause kunoku Epworth vazhinji vacho vanondifolowa inini ndovaona kuti tsaona twekwaRuben manheru kutsaona twekwaRuben memnditsvagei ini ndoendaenda kunotenga kana basmati rangu because I like kudya basmati with like I can buy a fresh meat like beef, chicken, then I put in my air fry. Hakuna munhu anodya chikafu chemu air fry ane bitterness. Ndivava vanobikira mupoto dzekangu kana muhari vane bitterness yakadai so ava. Kana munhu uchirarira paheadboard inenge yaMama Rasta usingatsamire maoko, I don't think kuti ungaite bitterness. Munhu anodya basmati kumba kwake nekosolo everyday achitenga chikafu chake muPick n Pay haana nzara. Ndivava vanotenga raisi re$2.50 ava vanomukira chimunya nezvimodho zvedu zvekumaraundi epatoni budiriro chitungwiza zvakaenda ikokoko nedombo shava ivava ndivo vamwe vacho manje ini ausandambona munhu anogara kuBorodale kana kuZimuri avatombotuki vanhu mhiri kwaSamora havapengi Mama Rasta kana munhu anobva kwaSpindewo okutuka anokutukire never havapengi zvako Violet inini ndinovengerwa kutaura chokwadi hakuna munhu anomukira munhu anomukira cereal yemacornflakes everyday kana mawheat bigs anotuka munhu tisu vezvimunya paganzwa Mama Rasta maganza kunoriwa nepi simba rekuti wadya macornflakes kana kuti wadya mawheat bigs wakunonetsana nemunhu asina kana sendi. Don't think so. Yeah, maybe but because imimi Mama Rasta kamutori brand vanhu vanoda kusekerera muchiita zvinhu zvekushayashaya mutaura zvinyadzi vachinyepera vachikusekerera. You are the big brand Mama Rasta. Without you mamwe mabrands amakamaketa anotodaya sitori namari. Mutori chibaba. Carry yourself with that thing yekuti nditori chibaba inini. Musadzikisirwa nevanhu Mama Rasta mutaura kuti wakashata kunaka kwacho kuri kunze iko patebho hapana vari kungorarwa nevarume. Tikatarisa mabhaubhu avatarisa mudenga vachitarisa nekunaka kwavo ikokoko nemabhaubhu amatarisa mudenga muchirara nevarume zvakatosiyana. The brand Mama Rasta hamutadyi mari dzechihure nini maakudya dzekushanda ende musabvuma kuitiswa nevanhu vaya vekuti chinhu 1 chandakadzidziswa naAdho especially paHarare penyu paya pane mhene dzinoita unge dzisingadi advert yako idzo dzichita unge uru dziri kukuitira favor. Haisi favor Mama Rasta, you are working for that money. Take that money. You are working. Munhu akauya Mama Rasta noita mari $200. You leave it akazototi ne$150 torai. But musapuwa mari dzema$50 dzema Mama Rasta because if vanhu vakakuziva uri munhu wema$50 musi unofuma wachiti brand rangu ra$500 vanotanga kutokujamba. Gara wazvisa palevel raunoda Mama Rasta kuti unzi Mama Rasta ndiwe unenge wati ndonzi Mama Rasta. Chivurai kamera, chivurai uyu mudai. Thank you so much mnina wangu and you know ngativape 1 week Mama Rasta. Yeah, one thing that I like about people who always support me, especially the diasporians and my fans, I really love you so much, but I'm getting frustrated at the same time, but not every day.
but kana ndakuda kutofadza nhunzi dzacho nekutoita mweya ndogona kungopfa chikanura ka ndozvamunoita handizoro vangu imka ndakapiga mupinyi but inini ndiri munhu anoita seanoteerera and I want to say thank you so much for your advice munini wangu. I really going to take your advice but okay, but one thing that I like about myself is I don't fake. Mama Rasta hatisi kuramba kuresponda, but don't respond everyone. Iwai munhu, inini Mama Rasta izvezvi mukandituka imimi. I will not respond to you. I will respond when Cardi B said, shut the fuck up, Mabrijo. That's when I will answer. It's worth it. Kwete mngoti chero kabenzi kari mcomment section kadambiri kada kuverengwa zita kanitozva tukatuka Mama Rasta unodaira no mazana anchadairi ndoti thanks. Ziyai munhu wekudaira Mama Rasta. Vamwe vanhu muchavadaira vanhu ndobva vatotanga kutoti hauyera anogara achingotukana nevanhu uyo anogara achingotukana nevanhu dairai vanhu vari wepito. Mabrijo apa ndisifuna ndisebenzi isindebele so that ndinamanye abantu amandebele ukona omnye umuntu uthi mna akandithanda akandifuni nenxa yothi mna ndiyathuka abantu mna sisi siri nhunzi dzakasangana paduzvi. We will not ever meet in our entire life. So don't give a shit or say, oh, Mama Rasta, I hate you. You're not my part of my family. Are you my sister? Are you my friends? Are you part of my family? No. Don't feel that wena hamba uluthandwo loba unalo kwangoko lwebe ufuna unika Mama kaRasta hamba unika indoda yakho hamba unika izuluthando kubantwana ngumama okanye usister ngubhuti. Love them both. Why you love Mama Rasta mna nogara kuyepwethu ofungezi akukudai Mama Rasta akurambidzwi hanzi handikufarirei nemumwe munhu hanzi handikufarire ukaona munhu anovenga Mama Rasta anogara kuyepwethu Mabrijo une shairi urombi epwethu udaenda igara imwe inzara Mama Rasta. You must just understand that imwe inzara ungavenge Mama Rasta anogara kuepwethu kusina kana toilet yekuflasha. imofana kutozvinzwisisa kuti asi munhu wese anokudai. It's okay. Amusi mwari ka imimi. Mabrijo, can you see the TV behind my back? Yakavharika tisinyazoiona. You see? Taiona yadini Mama Rasta. Okay, I'm watching Netflix there and the You're watching Mira? You're watching what? Netflix. Okay. And 2 days before I was watching the final of World Cup Argentina versus Spain. What I want to say, girl, this is the fact here. There's a lot of people who come and say Mama Rasta and kufarire or ndakakuvenga, but at your own house right now, arikuona mamovie pama flash kana emdisk ma disk. Muri kuziya one again. Arikuona disk remure African movie. Kama arikutoona ana vanivika. Madibisa. Ela? Hello? Munhu wekutoti vale batidza fire extinguish behind pauruku ndotoisawo pepa yefire extinguish yototanga kubvu. Okay.